Ndokwasai mose muzita raJesu. Chitenda Mwari nerimwe zuva zvera tapuhwa nemukana uno mukati mezuva ranhasi. Toda kutenda zvemwari panguva ino yamangwana panguva dzino dzatiri kurarama. Musoro wenyaya nhasi unoti munei mumusha menyu. Munei mumusha menyu. Genesis chapter 28 pavhesi ya 12. Regai tiwerenge tinzwe kuti munenyi mumusha medu patiri kutanga nhaurirano yedu. Zvikanzi pana 10. Zvino Jakobho akabuda paBheteri Shebha akaenda Harani, akasvika pane imwe nzvimbo akavatapo usiku. Rimwe ibwe ipapo akaritsamira, akavata pasi ipapo. Akarota achiona vanhu, achiona danho rakanga rakamiswa panyika, musoro waro wakasvika pasi. Akaonawo mutumwa waMwari achikwira nokuburuka naro. Akaona Jehovha amire naye, akati, ndini Jehovha Mwari waAbhurahama baba wako naMwari waIsaka. Nyika yauwete pamusoro payo ndichakupa iyo, iwe nevana vako. Panapa tiri kuratidzwa Jakobho ari kurara pamusoro pedombo. Dombo ripiko iri? Aya ndiwo maaltars aiwakwa nana masekuru ake wana Abraham. Abraham achibva mukati menyika yaakanzi naJehovha, ibva mukati menyika muhama dzako uyendi kwandichakutarira kwakanaka. Anosimuka Abraham anovaka maaritari pese paaisvika. Panapa muzukuru wake Jakobho anobva kumba kwaakanga atora udangwe ndokuita hondo yekuenda kwaasekuru wake. Afamba anosvika panzvimbo iyoyi yaakavata, anotora dombo anoriisa paanoritsamira. Paanoritsamira anoona denga richizaruka. Aona denga richizaruka, mukomana anooneswa Mwari vachitaura naye vakati, uwete panzvimbo yemadzibaba ako, ndichakukomborera, ndichakurangarira iwe nyika yako. Mukomana paanodara anoona kuti nzvimbo itsvene. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti paine setup yaitwa nemadzibaba panhaurirano yekufamba kwenhoroondo yekutenda kwavo. Vaiti vakasvika vanovaka aritari. Wavaka aritari worumbidza Jehovha nekunamata Mwari varipo. Ndo nzvimbo ine muzukuru paakapfuura. Zvinoreva kuti mukati menhoroondo yeupenyu pane zvinobata vanakomana nevanasikana wedu pamazuva avo ekurarama. Ngatimbotarisei masetup emisha yakakurira wazhinji wedu mukati memipata yakasiyana-siyana. Kwedu kwatinobva kune nzvimbo yatakararama kwaiwakwa imba yainzi imba yokudyira nekubikira. Imba yokudyira nekubikira iyi chaiyo maiswa chinonzi chikuwa, kwainzi chinonzi chigara makomicha, chaigara vaenzi nana baba nevakomana. Vana maiwo vaigarawo pasi pamapaso parukukwe. Muchikuwa umu ndo munoiswa hari. Maiswa hari dzaikwana kuita 6 kana kuti 9. Hari idzi padzaiiswa dzaitorongedzwa according to their sizes. Dzogara chaitorwa chinenge chakatenderera kana kuti raiwa vhiri regejo rogadzikwa ipapo ropolishwa roiswa hari dziye according to sizes, zoita kana 3 kana 4 dzogara dziri according to their sizes. Pahari idzozi kana dzakagara dzaigona kuti mukati mechikuwa chekutanga chikuwa guwa chinotomiririra guwa, nekuti paizoitwa zvaiitwapo zvine maringe nechimiro chawakafa. Ndakandiri kuti mukati memba yenyu munei? Izvozvo ndo zvakarinda wazhinji vachisangana nazvo. Maiva muine ndiro yaiswamo, yaiswa nhekwe. Nhekwe iyaiya yaiswa fodya yenzi mutete, kana yaiswa nhekwe iyaiya nemachira aigona kunge arimo zvakare akaiswa mundiro yemuti iyaiya nehari dziya zvakadaro. Ndo mararamiro azvaiitwa, ndenge iri setup yacho. Magariro avaizviita ko zvaishandiswa riini? Zvinhu zvaiwanzoshandiswa pamazuva kunenge kuine mitambo inenge iriko. Toti kana mwana ada kunoroorwa, paitorwa mutete woiswa mundiro, potorwa mari yoiswa imomo. Kana ari mukwasha auya kuzoroora, zvopirwa kune wadzimu. Zvaiitirwa izvozvo kana paita mainvents akaita saka, kana kuti mwana akuenda kunoroora, mari yaitanga yambopirwa. Kana kuti mudzimu uda kupirwa mukati memusha, waitanga watombopinda mumba woungana wodaidza madzibaba avo wakafa wachiteedzerana nemageneration vachidaro. Zvikanzi
kana pakufamba rwendo waimukazve wopira mudzimu, zvaiwanzoitwa nguva zvaiwanzoitwa usiku kunhanda painotsvuka paya panotsvuka nhanda ndo paiwanzoitwa marituals iwayo. Ndiri kuti inini zvaiwa iri setup yakanga yakaisirwa kuti vanhu vararame muchikristu chavo chiwanhu chavaiteedzera. Kazhinji kacho kwaiwa kunamata wakafa wavo. Ndiri kuti mukati memazuva atakararama zvikanzi musetup iyoyo haina kuramba yakadaro, yakashifta zvakare setup iyoyo. Tikazoya mukati mematauni munomu wakanga wakuita migration, pakasvika panguva apo vanhu waiisa zvinenge zvikiti, zvimbwa, zvishumba, zvinzou zvainga zviri mumavhasis, kana kuti mavhasis achiiswa mumba. Zvimwe zvacho zvaitoriva zvazvairevera zviya zvekuti vainamata zvifananidzo zvakanga zviri kumiririra madzinza anoteera neanoteera neanoteera. Ndiri kuti iko mukati menhoroondo yesetup yemusha. Setup yemusha yakanga isina nhoroondo yekukundikana pazvinhu zvavo. Kana vaigadzira misha yavo vaitoigadzira nenzira chaidzo dzakatokwana. Kwaitourayiwa kana mombe, pomwiwa ropa remombe rogadzirwa roiswa mundiro, rimwe ropa rotorwa rotogadzirwa nzira dzinoenda kutsime, dzinoenda dzinoenda kumatanga emombe. Pane magadziro avaiita masetup aiitwa iwayo. Aiitirwei? Aiitwa kunonzi kutsigisa musha, kuti muwengi asangopinde mumusha achingopinda achibuda achiita zvaanoda. Nemhaka yei vaizviitira pakutenda kwenzira dzavo, zvasiyana nezvatiri kutaura nhasi, zvokuti kana anga ari mukomana akafamba akasvotsamira akataura naMwari kubudikidza nedombo rakanga rakawakiswa nasekuru wake. Tisuwo tichidzokawo mukati melineage yekukura nekurarama kwakaita vanhu vakawanda. Vanhu vakazhinji vakararamira muchiwanhu chavo chavainge vachipira, zvavaipira zvakasiyana siyana. Vamwe vaipira according nemidzimu nemitupo, vamwe ndo vakanga vaine mhuri dzekuti mumba munenge muine anosvikirwa, zvakadaro zvokuti vaitomutora semukuru mukati memhuri. Izvozvo zvakadaro zvaitoita kuti vana baba nana mai wemamwe mazuva ivayo vaitorespekta kunyange ari mudiki wavo abudirwa nemudzimu mukati menguva iyo. Ndo zvakanga zviri kuraramika pamazuva ivayo. Asi zvese zvinotoredzera kuti hazvizorambi zvakadaro, zvinoramba zvichingofura zvichifamba zvichienda generation after generation. Nemhaka yekuti vazhinji vainge vachizogara vachizozviita ende zviri mukati mevana wavo zvichifitwa from one generation to another. Kunyange netsvimbo dzakanga dziri kugara mukati memusha, munoziva kana pafiwa panonzi pane tsvimbo dzababa dzinotorwa dzinochengetwa nemwana mukomana mukuru, dzinopuhwa ari kupuhwa nhaka. Izvozvo zvainga zvine maringe nekuti netsvimbo dzacho nezvaiitirwa netsvimbo idzodzo zvese zvaikoshera mukati medzinza iroro, nekuti wakaipa anoziva kuti dzinza rakabva kupi nekwarakatangira. Saka haana nhoroondo yekukundikana pakutaurira kunyange anobudirwa wacho, nekuti ane simba rekutaurira nekuti anoziva history kana kuti biography. Toda kudzidzisana kuti taziva kuti nhoroondo yeupenyu yakamira sei, taziva kuti zvakafamba sei mukati memadzinza akasiyana siyana. Zvinokonzeresa mwana ari nhasi patakutaura nezviri kuitika mukati mezuva ranhasi. Hazvina kutanga nemwana uyu, nekuti hakuna chitsva chakararamika mukati memazuva evazhinji. Nowanda Solomoni otaura pana muparidzi oti iye chimwe nechimwe chine nguva yacho, zvakaitwa pamazuva ekusaziva. Asi tiri kuti tafamba nenhoroondo yeupenyu hatiregeri kukanganwa, nekuti Jacob pana 35 pana Genesis chapter 35 anotondera zvakaitika nezvaakarangarira pamusoro pekufamba kwaakaita. Jacob adzoka kumadzsekuru ake kwaaienda, azosangana namukoma wake, vapedzerana. Anoziye Jacob akazoti iye kumhuri yake pana 35. Ipapo Jacob akati kumhuri yake pavhesi ya2, bvisaiwa Mwari nedzimwe ndudzi vari pakati penyu, zvinatsei mufuke dzimwe nguo, tisimuke tikwire Bheteri. Ipapo ndichaitira Mwari atari, iye wakanga aneni panzira yandakafamba nayo. Iwo wakapa Jacob waMwari wose nedzimwe ndudzi dzose zvakanga zviri pamaoko avo, nezvindori zvakanga zviri panzewe dzavo. Panapa taakuoneswa Jacob akudaidzira kuti varume weimba ino, ndinoda kuti mubvise waMwari wari pakati penyu. Kana mabvisa waMwari wari pakati penyu, muende kuenda kunoshumira Mwari wedu
akandiperekedza kubva parwendo rwandakafamba kubva kumadzisekuru angu kudzokera kuya zviri kwandiri. Saka ndakuda kunonamata Mwari. Bvisaiwa Mwari wari pakati pedu. Ndiri kutiko mukati memagenerations nemadzinza edu mune zvizhinji, zvimwe zvakateketerwa, zvimwe zvakataurwa pamusoro pevana vedu, kumadzibaba edu kumashure kwawakatanga, because pawaifamba yakenge iri nhoroondo, yakenge iri kufambika ichiendeka pamazuva awo. Zvikanzi Jacob anoti tichibvisaiwa Mwari wari pakati pedu. Ndatitonderei zvakare zviya kuti mukadzi wake Rachel akanga aine chimwari chababa wake chaakaramba nacho paya. Saka zvaireva kuti Mwari waiziva kuti mune nhoroondo dzakafambika nezvakabatika nezvakaitika pamazuva iwayo. Vakasumuka vanga wabvise waMwari wari pakati pedu. Panapa tiri kuona mukati memadzinza edu, mukati medzimhuri dzedu mune zvizhinji zvakaitwa nemadzibaba edu. Zvimwe zvacho zvakaitwa mukusaziva, zvimwe zvacho zvakaitwa nevaiziva, vakangoziva kuti zvinoda kungoitwa zvokungotedzera zvinhu zvedzinza. Mukati memadzinza buda vana wedu nana mbuya wedu nasekuru wedu mune zvimwe zvinhu zvakataurirwa, zvikateketerwa, zvikaramba zvakabatirirwa newakaipa. Zvimwe zvacho zvichiri kuteerera kunyange nevana wedu. Ndova Mwari wari pakati pedu pazuva rino nhasi. Asi ndiri kuti iwe nharirire, muka, simuka udanidzire pakutanga kwenguva dzose, ucheme pamusoro pemhuri nemadzinza akatitangira pane zviga zvakaitwa nezvakataurwa. Newanda waita bvunza kuti mukati memazuva atiri kurarama pane zvizhinji zviri kubatika nezviri kuendeka zvakubata kunyange nevana wedu. Ukacherechedza muparidzi anobva ati pavhesi ya5, muparidzi chapter 9 ane nyaya yaanotaura pamusoro pemazuva akararamika nezvakararamikwa nezvakafungiwa nehama dzedu. Hama dzedu pamazuva adzakararama nezvakaitika pamazuva iwayo, vamwe vacho tichiri kutoredzera kuti zvaiva muropa reduwo nesu, hazvina kutisiya. Vaiti kana pakafa munhu paindwa kuchikuwa, wonoteketera wobvunza, woenda wonobvunzira, wodzoka. Kana wadzoka waziva kuti ndiani azviita, pane imwe nguva paizobikwa doro. Kana kuri kwokuti munhu afa changu angofawo pamazuva iwayo, pane ndiro yaitorwa, pourayiwa mombe, potorwa zvikamu zviga zvenyama iripo, yoiswa mundiro muya, yoteketerwa, yonosumwa kune akafa wedu. Kana asumwa unzi ndiwo muriwo waenzuyu. Waizoona kuti vazhinji vamwe vaizoramba wakati yateketerwa, vamwe vachidya wakati hatina basa nazvo. Ndiri kutiko pamazuva akararamika nemadzibaba edu pane zvizhinji zviga zvakaitwa nezvakataurika pamazuva awo. Kunyange vana vedu vamwe vakatoroorwa, kunyange nesuwo vamwe vacho vakatobvisirwa mari dzakaiswa muchikuwa dzikateketerwa. Ndiri kuti kunyange zvakadaro wakaipa unoramba achironda zvakaipa zvakaitwa nemadzibaba edu, zvinoda kuchemwa achimangwanani nekuti usiku hugere kuuya. Makati memazuva atiri kurarama, muparidzi woti iye kunyange wakafa hawana zvawanoziva, hawana chawacharangarira, kunyange nemugoyo wavo pane zvese zvinoitwa pasi pezuva. Nowanda wai muchiona kuti kana kuri kwokuti munhu ashayika kana kuti afa, kana iri hama yepedyo, tomboti ndini ndafa, unoona kuti kazhinji kacho kana ndichinge ndarara, hama dzangu dzinotaura programu, wadikani wangu wanouya, vanochema neni, vanochema nehama dzangu. Wapedza kuchema nehama dzangu, vanoti iwo tida kuzwa kuti programu yakamira sei. Hazvirambi zvakadaro nemhaka yekuti handichakwanisi kurarama pakati pawapenyu. Saka vanobvunza programu inotaurwa, yataurwa, vanoenda neni kumakuwa, vanondiradza, hama dzangu dzinoparara, asi vanotaura weimba yedu, woti tinoda kuziva kuti nhumbi dziri kuenda kupi. Ndiri kutiko pamazuva atiri kurarama, ndiri kutaura pamusoro penhumbi dzinogowiwa, kwete kuti dzinopiwa. Kana hama yangu yasvika ndiri mupenyu ini, ndikamupa mbatya, ndikamupa zvakanaka zveimba yangu, ndikamugovera akaenda, paanoenda anoenda achifara. Izvozvo zvinonyorwa mumarecords emukati mebhuku razvakazarurwa, chapter 22 pavhesi ya12. Yoti iyo ndinouya nekukurumidza, mubayiro ndinawo kune mumwe nemumwe akabata sekubata kwaakaita nemiri uyu uchaoro. Saka zviri kureva kuti kana hembe dzangu ndikadzipa ashamwari wangu, ndikadzipa hama dzangu, ndikadzipa wanotambudzika, zvese zvandinazvo ndikakwanisa kukoverana nevanotambudzika, zvinonyorwa mumarecords ekuratidza kuti pane zvandaita zvakanaka. Uye kunyange Mwari anocherechedza, nekuti mapisarema chapter 41 pavhesi ya1 inobva yadaidzira yotaura yoti iyo wakakomborerwa munhu nehanya newarombo. Munhu
Mwari anomurangarira panorangana wakaipa, iye Mwari anomira naye. Ndinobudisa pfungwa yei? Pfungwa ndinobudisa panapa ndeyekuti patinoita zvakanaka pamazuva edu ekurarama, zvinorekodwa. Mwari anotirangarira pamazuva edu. Panapa manje takutarisa mhuri dzinoita zvadzinoita. Patinogoverwa nhumbi dzinogowiwa. Kugowiwa hakuzi kupa, kugowiwa kuparadza, kungobvisa pakati pavanhu kuti hatichakwanisi kuraramika. Ende mbatya idzodzo dzinobayiwa, dzinodirwa, dzinosaswa mvura, vamwe vanonamata. But zvekugowiwa haupuhwi zvakakuringana. Unogona kungonhongerwa bhurauzi nesketi, bhande racho rinogona kushayikwa, bhutsu dzacho dzaipfekwa ipapo dzinogona kushayikwa, unogona kutadza futi kukwana nesaizi. Saka ndiri kuti inini pamazuva edu ekurarama zvatiinazvo, regai tirondedzere nekupawo hama neshamwari kuti dzigowa mugowe uchabatsira nekufarisa vazhinji. Regai timbotarisazve imwe mhuri panapa. Ngatitarise 1 Samuel chapter 19. Panapa pane hondo yakanga iri kuitika pakati paDhavhidhi naSauro. Pamazuva akararama Dhavhidhi naSauro, pane nguva imwe Dhavhidhi akadzingirirwa naSauro achibva amhanyira kuna Samuel. Anoenda pamusha waSamuel. Pamusha waSamuel paakaenda akanoskorondedzera nyaya yake yose, arondedzera zvikanzi pana vhesi ya18, 1 Samuel chapter 19. Dhavhidhi akatiza akapukunyuka akasvika kuna Samuel parama, akamuudza zvose zvakanga aitirwa naSauro. Iye naSamuel wakandogara Nayoti. Zvino Sauro akaudzwa achinzi, tarirai Dhavhidhi ari kuNayoti parama. Sauro akatuma nhume kunobata Dhavhidhi, asi idzo dzakati dzichiona boka rawaprofita wachiprofita naSamuel wamire ari mutungamiriri wavo, mweya waMwari wakauya pamusoro penhume dzaSauro, naidzo dzikaprofitawo. Zvino Sauro akati achiudzwa izvozvo, akatumazve dzimwe nhume, naidzodzo dzikaprofitawo. Ipapo Sauro akatumazve nhume rwechitatu, naidzo dzikaprofitawo. Zvino naiye akaenda pawo parama, akasvika kutsime guru riri paseku, akabvunza akati, wana Samuel naDhavhidhi waripiko? Mumwe wavo akati, tarirai wari kuNayoti parama. Iye akaendako paNayoti parama, mweya waMwari ukauya pamusoro pakewo, akafamba achiprofita kudzimana asvika Nayoti parama. Akabvisawo nguo dzake akaprofita pamberi paSamuel, akawata pasi akasafuka zuva iro rose kusvikira usiku hwose. Naizvozvo Sauro ari pakati pavaprofita wo here. Munoona pakugadzira musha, ndataura kuti musha, traditional home, inoratidza kuti wakaipa akatonga nemadzibaba edu. Pane dzimwe nguva vakatadza kumira pamaprinciples ekuziva zvokwadi chawasunungura, kunyange chasunungurawa kunyange wana wavo. Panapa tiri kuona Sauro ari kumhanyidzana naDhavhidhi, but Dhavhidhi ari kuenda pana Samuel, anosvika achisvika opinda otaura nyaya dzake. Ndiri kuti pane dzimwe nguva dzinotiremera mukati meupenyu. Ngatisvikei totaura. Kana tasvika tataura nyaya dzedu naMwari, tinopfekedzwa nhumbi yekurwa nayo hondo yatataura muna Ephesians, kuti hatirwi nenyama neropa, tinorwa nemasimba erimba, tinorwa neuyo akadzingwa kudenga, tinorwa neuyo anogara nechepamusoro, anoti takaisa nzvimbo yangu yendogara nechepamusoro kuti aite zvaanoda pakati pemunhu, pakati peupenyu hwedu zuva rimwe narimwe. Panapa Sauro anodzingirira, anotuma nhume dzinosvika dzoprofita, otuma dzimwe nhume dzosvika dzoprofita, otuma dzimwe nhume dzoprofita. Naiyewo akati ndoendawo, akasvika hanzi achiri kutsime rekuseku ndoko akatanga kuprofita, akatobvisa kunyange nembatya. Zvinoti akabviswa chindini, akabviswa ustabhoni, akabviswa zvose. Ndiri kuti iko misha yatiri kurarama, kunyange nenzvimbo dzatinogara, ngatiziwei kuti inzvimbo dzakatikoshera. Kana Jehovha wedu ari kurutivi rwedu, tofanira kugara pasi toziva kuti mukati menzvimbo inoyi pane nzvimbo yandinopinda ndonamata ndichidaidza denga, kuti kunyange nevanopfuura vanoziva kuti panapa pane mweya waMwari. Munoziva pane imwe misha inotorema, ukasvika so unonzwa bvudzi richinyanduka, unonzva pane zvinongoitwa mumusha so zvisina kunyatsoita zvakanaka. Ndiri kuti mwana waMwari, kana dziri nzvimbo dzenyika ino dzatiri kurarama, misha yatiri kurarama yenyika ino inoda munamato. Nzira dzinosvika nevanhu, haikona kuti musha unoita mhepo inovhuvhuta yekuti kunyange neari kudzidzira kuroya anopfuurawo nepamusha pako, neari kudzidzira neatumwawo netumishonga tune mhepo shoma shoma, anongosvika achikwana kunyange ukavhara musiwo, nzira dzese dzakavhurika. Tarirai panapa Dhavhidhi anomhanyira kuna Sauro.
Sauro naiye kunyangwa aifunga kumuuraya, paakasara osvika pfungwa dzachinjwa, naiye karekta yake yakatobvisa, nokuti kubvisa nguoka kutobvisa karekta yakanga yakaipa yeumhondi, yekuuraya, yezvese. Saka pane mwana vanosvika mukati memisha medu vaine mhepo dzekusimudza urwere, vanosvika mukati memisha medu vaine hondo dzavainadzo dzavada kusiya vaisa, wakaipa achiri kwari kutonga vana vaMwari. Ngatiregere kukanganwa kuti Satani achiri kutonga, uye uroyi huchiriko, uye wakaipa achiri kutonga nemweya yake yerima, nekuti uchiripo kwakumhanyidzana nesu. Iwo wakawata usiku uchirongonono, wakaipa ari kuvhuvhuta nekupinda mukati medzimba dzedu, unonorowa mukati mevanakomana wedu, unorowa mukati mevanasikana wedu. Ndiri kutiko pamazuva atiri kurarama pakutsvaga vanhu vanomira pamaprinciples panguva yemunamato mukati meupenyu hwavo, zvikuru sei mukati memisha yedu, mukati menyika, mukati menharaunda. Satani ane pese paanomira, kunyange nemumabasa medu anoswera ainesu achitivhuvhunisa, tichisumudzwa nekugadzikwa pasi. Asi kana tiri waKristu Jesu, Mwari wedu anotiitira zvakanaka. Mukati memazuva atiri kurarama pane murume anonzi Nehemia. Nehemia anosumuka, anonzwa kuti kumusha kwaparara zvachose. Nehemia anotsvaga kuti ndodii, anochema pamberi paJehovha, anotaura pamusoro peupenyu hwake, akati Mwari, kunyange ini ndiri musungwa pano, ndoda kunosunungura kunyange hama dzangu dzakasara kuJerusarema. Zvikanzi paakabvunza akachema kuna Mwari, pane imwe paanochema Nehemia, regai titarise kuti Nehemia paakachema munamato wake wakamira sei. Zvikanzi Nehemia anotaura pana Nehemia chapter 1. Pane paanotaura pavhesi ya7, takakuitirai zvakaipa kwazvo, hatina kuchengeta mirayiro, kana zvatakatema, kana zvatakatonga, kana zvatakatarira muranda wenyu Mozisi. Dorangarirai henyu shoko ramakataura muranda wenyu Mozisi muchiti, kana mukachidarika ndichaparadzira pakati pendudzi, asi kana mukadzokera kwandiri mukachengeta mirayiro yangu nokuita kunyange wakadzingwa wenyu wasvike kumagumisiro okudenga, ndichawaunganidza wabve ikoko ndivaise panzvimbo yandakatsaura kuti muzita rangu rigarepo. Ndiri kuti iko panguva ino tiri kutaura pamusoro paNehemia, ari kutaura pamusoro pemazuva aararama. Nehemia anochema pamusoro peguta, akati takakutadzirai, hatina kuchengeta mirayiro. Zviro kwazvo madzibaba edu nesu takabuda pamirayiro yekuchengetedza kunyange nemhuri dzetiinadzo nhasi. Zvikanzi Nehemia anodzokera, achema, anopiwa mukana wekudzokera. Adzokera Nehemia anochemazve kuna Mwari, akasvika pakutarisa kuti kunyange madzibaba akatadza. Munoziva kutadza kunoita madzibaba edu zvirimo muropa, hazvina kupera. Muropa redu zvichirimo, asi zvinopedzwa koga neropa raJesu. Patinoteukira nekuchema kuna Jesu, aripo richirimo simba rinobvisa zvivi zvedu zvakunyange zvakatadzwa nemadzibaba edu. Nekuti kana tikatarisa Jeremia achitaura pana chapter 31, Jeremia ane imwe nyaya yaanotaura yekutadza kwakaitwa nemadzibaba edu kwakutiremera mukati mezuva ranhasi. Regai tione kuti Jeremia ari kuti chii paJeremia chapter 31. Jeremia chapter 31 pavhesi ya29 ari kuti chii panapa. Jeremia ari kutaura akati, nemazuva ayo havangazoti madzibaba akadya mizambiringwa anowawa, meno avo obwadzira. Mazambiringwa anowawa, meno evana obwadzira. Panapa pari kureva kuti madzibaba edu akadya mizambiringwa inowawa, asi vana ndo vakuripira nyaya idzi zvamukati mevana. Nowanda wai muri kuona kuti nhoroondo yeupenyu hwakaitwa nevana vari nhasi. Mukacherechedza kuti vana vari nhasi, vamwe vanomwa mitoriro, vamwe vanomwa vari kuputa zvinodhakwa. Aiwa, zvina kutanga nhasi. Ukatarisa nekutoronda manhoroondo, madzibaba edu aigadzira mudombo. Pawaigadzira mudombo waiputa, uchipwititika muhari, vachichingidzana, madhara achidhakwa. Zvese zvaingoitwa pamazuva iwayo, asi ropa revazukuru avo ranga ririmo. Nowanda waita ane vazukuru vokuti kana kupfeka havachagoni, kana kuti yezvinezvi havachagoni kurarama zvakanaka. Vakurarama vari mukati memadrugs, vari kurarama vari mukati mezvakadyiwa. Zvimwe zvacho zvakadyiwa kare nemadzibaba avo, nekuti vakadya izvozvo zvane uzazira kuvana wedu. Saka regai kukangana Nehemia paari kuti iye kunyange takatadza nemadzibaba edu akatadza mukati merenje, titirewo nyacha nekuti takatiri muropa ravo. Mukati memazuva atiri kurarama, Nehemia anoidentifya kunyange nenzvimbo dzaifanirwa kuzoronda. Ndiri kuti iko mukati memazuva ano patiri kuronda nekutarisa kuti mukati memadzinza medu makaita sei. Zvikanzi
ngatirondei mukati memba. Unoona kuti mukati memusha mune zvinhu zvakakoromoka zvakawanda. Makakoromoka mumusha munogona kunga mune uroi, urombe, urovha, udofo, vasikana vanongoroorwa vachidzoka, kusabereka, hungomwa, mitoriro, mabasa akabatwa nemadzibaba edu akawanda. Mamwe mwane zvirwere zvakarondiwa kubva kumashure uko zvedzinza, zvimwe zvacho zvakarondwa nemadzibaba edu kuedza nekusararama zvakanaka, zvobva zvatoita genealogical disease, zvakaita vana BP, vana sugar, arthritis, cancer. Unoona kuti zvinhu zvakusangana nevana vari nhasi, zvimwe zvacho zvaakusanganiswa kunyange nezvekudya zvatiri kudya muzuva ranhasi. Tiri kuti iko mukati mekuronda, zvikanzi Nehemia akatoenda akanoronda, akatarisa nzvimbo dzaida kugadziriswa. Ndiri kuti pamazuva emisha yedu ngatiitei nharirire dzinodaidzira kuti tizikane kuti tinogona kubvisa mukaha nemupata wakararamwa nemadzibaba edu. Nekuti mapisarema chapter 84 anoti iye kunyange tikafamba pamupata wakaoma, mwoyo yedu yakadungira kuporeswa, tinotsika mukati menzira dzakaoma, asi tinoita nzira dzine matsime, which means kufamba kwatiri kuita tichawa nemablessings atinosiyira vana wedu, nemhaka yekuti tabreka macases akaitwa akagadziriswa nemadzibaba edu, tikapfuura mazviri tiri maringe nekuziva kuti tiri vana vamambo, tinorwa tiri panzira. Mukati memangwanani ano zvikanzi amuka ukacherechedza pakakoromoka, mukati mebasa iri anotaura mapisarema chapter 18 pavhesi 118 pavhesi ya 13 zvikanzi kundisundudzira, wakandisundudzira kuti ndiwe, asi Jehovha wakandibatsira. Kuti iko mukati meupenyu huno wakaipa wakasundidzira kunyange nemadzibaba edu, asi with this revelation of Christ, with this revelation yataziva muzuva ranhasi, taziva kuti zviro kwazvo wakafamba mukusaziva, Jehovha wapinda paupenyu hwedu, tatondedzwa, zviro kwazvo tinotondedzwa kuti tizive shoko iri. Zvikanzi John the Baptist ari pachitsuwa chePatmos, inzvimbo yaakakwanisa kurondedzerwa nekuratidzwa. Ndikuti panguva yekudaidza denga, panguva yekutaura nedenga, tichironda nekurondedzera, John anorondedzerwa kunyange zvepamazuva ekupedzesera. Ndezvipi zvimwe zvakarondedzerwa John? John anorondedzerwa zvakazarurwa chapter 14 pavhesi ya 6. Regai tione kuti zvakazarurwa aitaurwa naJohn akanga aona chii. Jesu anotaura nesu, Mwari wedu anotaura nesu maringe nemazuva atiri kurarama. Taita ukama nawo, ngativei neukama nemukuru kuti tiziva kuti rwendo rwatinofamba hatigoni kusiya vadikani wedu wakadaro. Tichafamba nevadikani wedu, tichafamba nevana wedu, tichafamba nemhuri dzedu, tichafamba nehama neshamwari wakatiziva. Zvikanzi naJohn pavhesi ya 9, ini Johani hama yenyu mugoverani pamwe chete nemi pakutambudzika neushe. Alright, again. Ndakati ndiri mumweya nezuva rashe, ndakanzwa shure kwangu inzwi guru rinenge serehwamanda richiti, izvo zvaunoona zvinyore mubhuku, uzvitumire kukereke nomwe dzepaEfeso nepaSimina nepaPegamos nepaTiatira nepaSadhisi nepaFidelita nepaRodhekia. Ndezvimwe zvezvinhu zvakaratidzwa John ari mumweya panzvimbo yaari. Ndikuti nzvimbo dzakatikomba dzine umwari hwakadii, nzvimbo dzakatikomba dziri kuratidza kuenda kupi, tiri kubva kupi tiri kuenda kupi. Vana vedu, mhuri dzedu, nhoroondo yeupenyu iri kurondedzerwa yakaonekwa naJacob, kunyange sekuru akanga vaparara, but akaona kuti panapo pakanamatwa Mwari. Regai ndinoake ari tandiri pano kuti Mwari watotaura neni. Mwari vari kutaura here nesu pamazuva edu, Mwari vari kutaura here nesu pakufamba kwedu. Zvikanzi zvakazarwa 14 pavhesi ya 6. Regai tinzwa kuti John anoudzwa zvakadii. John anoudzwazve zvikanzi, zvino ndakaona mutumwa achiburuka pakati pedenga, ane ivhangeri isingaperi, kuti aparidzire vanogara panyika namarudzi ose nendudzi dzose nendimbi dzose navanhu vose. Akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nokuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye akasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Vana vedu vakasara vari munhoroondo here yatiri kutaura nhasi? Namatai iye akasika. Nhasi uno tiri kuona muvhenganidzwa wekanamatiro kevanasikana nevanakomana wedu.
Vamwe vacho vakarodzerwa pakunamata zvifananidzo, nanhasi vanotsvaga nzira dzavari kurarama nadzo dzemanjuzu, vari kutsvaga nzira dzekurarama nadzo dzekutsvaga zvemukati memvura nekutsvaga pfuma nenzira dzisiri idzo dzavakarasikira kumashure uko akaipa achitonga mukati memadzibaba avo. Hatindi kuti mukati memangwanani ano Mwari atiitire zvakanaka. Tinzwa kuti kunyange pana Revelation chapter 20 pavhesi ya 12 ari kuti chii zvakare. Zvikanzi izvo anoti iye, ipapo ndakaona vakafa vakuru navaduku vamire pamberi pechigaro choushe, mabhuku achizarurwa neimwe bhuku yeupenyu ichizarurwa. Vakafa vakatongwa zvine zvakanyorwa mubhuku sezvavakabata. Gungwa rikabuditsa vakafa vakanga vari mariri, rufu neHadhesi zvikabuditsa mumwe akatongwa sezvaakabata. Ipapo rufu neHadhesi zvakakandirwa mudziva remoto. Ndiri kuti shoko iri imhenyu ibenyu rinoponesa. Mwari atibatsire kuti tinzwisise kuti zviro kwazvo kune kutongwa kuchaitika ko tichabvunzwa kunyange tikaponeswa kuti vana vatakasirwa, mhuri dzatakasirwa panyika ino dzakazoitei, kunyange nemadzinza anotevera. Mwari achitibatsira tigone kufamba murwendo urwu tisingatyi. Pana 21 anoratidzwa zvikanzi ndakaona denga idzva nenyika itsva, nokuti denga rekutanga rakanga rapera nenyika yekutanga yakanga yapfuura, negungwa rakanga risisipo. Panapa ari kuramba achiratidzwa kuti pane upenyu huri hunogara nekusingaperi, kuchaita denga idzva nenyika itsva. Vana vaMwari, mukati menguva yatiri kurarama, basa redu mukati mezuva ranhasi nderekudzidzisa nekutaura nekunyorera tsamba mukati memoyo, mukati meupenyu hwedu, kuva nenguva yekunyengeterera kunyange nezvakatipfuura kare zviregere kubata vana vedu nokuti zvinovateverera kunyange muzuva ranhasi. Mwari achitibatsira apo tatarisana nenguva yatatarisana nayo. Anotizve ndinouya nekukurumidza, mubayiro ndichapa mumwe nekubata. Bata achimangwanani mudikani, bata achimangwanani kuti usiku hunouya. Kubata kwatiri kutaura muzuva ranhasi kubatira kutarisa kuti kunyange nenhoroondo rudzi rwekwenyu runoponeswa sei kana wakarasika madzibaba enyu. Tidzokere pazviga nezvipupuriro kuti shoko raJehovha ribate mukati memazuva edu ekurarama. Tipupure Jehovha achimangwanani usiku uchigere kuuya. Mwari achitibatsira, Mwari atikomborere. Regai tinamate. Kuna Baba wedu vari kudenga namuponesi wedu Jesu namweya mutsvene ari pakati pedu. Ndoda kutendai mukati menguva ino yamangwanani. Ndoda kutendai nezuva ranhasi ramatitendera kurarama. Iro roga rinoshamisa nekuti mukana wokugadzirisa ukama hwedu nemi. Zviro kwazvo Ishe wangu namuponesi mamangwanani ano, tenderaiwo neupenyu huno kurarama kwatiri kuita kuti zvese zviendeke pamazuva edu etiri kurarama. Patiri kukudza mhuri, patiri kuchengeta mhuri, patiri kutungamira maboka akasiyana-siyana. Tipeiwo unaririre hwenyu hucharamba huri matiri. Tiregere kutya nevhangeri iri, tiri paridzira chimangwanani usiku hwedu hugere kuuya. Tibatsirei pamazuva edu tiregere kuzorirarama tazvirema pamberi penyu, asi kuti tirarame tiperere pane zvose, kuti vazhinji vagokuzivai. Tive tsamba dzakanyorwa chete kuti vazhinji vakuzivei nokukunamatai nekukurumbidzai. Zita renyu rokudzwa, kuda kwenyu koitwa, mumbiri yaJesu inogara nekusingaperi. Amen. Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, Jesu, iye akanyemwerera kuti ava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa mchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna
vazoputika, vanosimbira simba renyu.